takaita tabulate pano tikatora tikati papresidium tine varume vatatu pamusoro-soro. Tikaenda kucabinet kune member dzecabinet 30, 26 are male, 4 female. Saka hatinyatsooni zvichitifadza kuti cabinet yese isu tichiita constitute 52% of the population and we just have 4 women as cabinet ministers. Hatinyatsokufara nazvo. National Assembly ma-MPs tine 270 positions ariko, 184 males, only 86 madzimai. Saka tiri kuti zvinhu izvi zvinofanira kugadziriswa. Kusenate kuri nani, kune 80 seats, 42 varume, 38 female. Of State for Provincial Affairs, kune 10, varume 6 and 4 females. Kuri nani handiti? Tingarove maoko apa handiti? Tinoramba tichitaura kusvika zvato half, even more. Tikatarisa ma-Deputy Chief Secretary level, kune 4 in total ma-positions iwayo, 3 varume, 1 mudzimai. Tikatarisa my heads of ministries, my permanent secretaries, there are 37 positions, 26 varume, 11 madzimai. But panika improvement karinani, almost getting there, 26 na 11. Principal directors, there are 55. Kune 42 males and 13 females. My boards of parastatals and state enterprises, kune 100 positions, 71 male, 29 madzimai, chete 29. Inga madzimai vakadzizoti nawo vanokwanisa kuita mabasa iwayo. My chief executive officers of parastatals state enterprises, kune 100 as well, but 77 varume, 23 vakadzi. Hazvina kutimirira musha. My vice chancellors of state universities, kune 11 vice chancellors, 8 varume, 3 vakadzi. Zvinhu ngazvigadziriswa. Your Excellency, basing on analysis of figures on parliamentary gender composition since 1980, it is interesting to note that over the past 36 years, there has been a steady increase in women's representation in parliament from 8.6% during the 1980-85 period to 34% during the current 2013 to 2018 period. We continue pleading for your support to improve on the percentage, which is admittedly still very low. In this regard, we call upon the private sector to take a cue from the initiatives being undertaken by government towards attaining 50-50 gender representation at all institutional levels, as the constitutional obligation equally applies to them. Our appeal is that the representation be of substance. We are hopeful that the newly formed Gender Commission will work tirelessly towards the realization of this constitutional requirement. Your Excellency, we are just 2 months away from the 16th National Annual People's Conference. I wish to reiterate that women made a resolution during the 15th National Annual People's Conference in Victoria Falls that Article 7, 1B of the Zanu PF Constitution be amended to reinstate the previous provision that one of the 2 vice presidents and second secretary shall be a woman. Takaita resolution hiyo. Anditi madzimai tikawirirana kubva kuma-province. Okay, let me read it. The women gave 2016 as time frame by which the amendment should have been effected in anticipation of the 2019 Congress. Takapa 2016 kuti 2016 amendment iyoyo tinokumbirawo kuti iitwe in anticipation yechi 2019 Congress. Muri kuzvinzwisisa nokuti pane vari kuita musikanzwa. Stop it. You are watching
takaita resolution yedu yekuti that quota system yakanga yambobviswa idzoserwe pakare itwe reinstate. Asi hatina kumbotaura kuti takuda kuti baba vachibvisa Mnangagwa. Takambodaro takamboti takuda kuti baba vachibvisa Mphoko here mudzimai api. Hatina kudaro. This is clear. Hazvisi kunzwikwa here. Unoziya katsika kapo kuda kungoti Mugabe ndakapera. Nokuti tikadaro tiri kudivhaidha pati. Yes. Hazvisi zvinhu zvekuti tiri kuendesera pati mberi kana takungoramba takangotarisana kuti Mugabe mutandimude. Please, leadership yatinotaridzwa nababa Mugabe hamuioni here? Anokutukana anokusekerera ndewako, wese ndewako. Ukangokwenywa padiki ukangokwenywa padiki kuti handichatori kumuona. Zvino ungaendeki kusina vanhu? Kana uri munhu akadaro anongoti akanzi charu handichadi kumuona, unoenda chienda unogara kusina vanhu. Tinoona ZANU-PF yakabatana. ZANU-PF ine vanhu who are tolerant, vasingangofambi vachitaura zvisina nebasa rese. Muchicreata tunhu twakuda kudivhaidha party. Tine leadership yedu iripo. Tina president zvatinotaura kuti one cent of power munozviziva. Takababa masimba isusu nekuvavhotera kwatakaita according to constitution yedu zvainotaura. Tikavavhotera tichivapa masimba ekuti vamuchashanda navo mavice president maviri ndimunomasarudza. That must always be remembered. Kana usinga remember kunze vamwe vakuite remind all the time. Vakasarudza vanhu ava tu ndivo vanoona kuti kana vabhowekana navo vasingaiti basa ndo vane mandate yekuvabvisa. Ngatiitei basa ratakapihwa chete tienderere mberi nebasa kuti ZANU-PF ikange ichiita zvinhu zvakanaka tisu tiri muhurumende. Vavengi vanenge vakatitarisa kuona zvekutaura. Ngatiregei kugadzirira vavengi fertile ground rekuti vati honai zviri kuitwa kuZANU-PF. Hakuna kubatana, vanhu havana kubatana. Hatidi kuti tiite create that environment inove conducive kumavengi vedu kuti vakwanise kupinda pakati pedu. Ndiri kukukumbiraiwo samai venyu kuti vedu ngatingokutai basa ratakapihwa. Ngatigutsikane nevaripo. Kana tisingagutsikani tichaenda kuCongress 2019. Handitika uko tinobvumirwa kutaura. Iye zvino hatina nguva yekutaura. Hatibvumirwe kutaura zviripo tisingazive tichichida. Ndo zviripo. The situation. That is the status quo right now. I want to put it. Patikangodaro vamwe madzimai vanga vakuti ha inini isini tina Mphoko mwaka isini kuna Mnangagwa hatidi izvozvo. Hatidi. That's great. Your Excellency, just to put the record straight, our resolution was misunderstood and misinterpreted. The resolution was never meant to dispense with anyone. On this note, I wish to assure Ubaba, who Vice Presidents and Second Secretaries, Comrades Mnangagwa and Baba Mphoko, that you have our full support. Handiti
kusapota mangwana. Your Excellency, our resolutions 4 and 5 as per our draft, which relate to 50-50 representations in government at all levels by 2016, and the realignment of the Zanu constitution to the national constitution to allow for 50-50 representation in party positions by 2016 respectively, are part of the outstanding work that needs to be carried out if we are to walk the talk regarding the 50-50 gender representation. The Women's League has placed high hopes on the party in ensuring that its 6th resolution regarding the amendment of the National Constitution, that an extension be given to the term of the Parliamentary Women's Quota position beyond 2018. This will allow women to realize their total empowerment. The resolution cuts across women from all political divides, but starts with us as a party. We keep our fingers crossed in anticipation that something will be done before 2018. You are watching ZimdiTv. Subscribe to our YouTube channel ZimdiTv News and be the first to receive breaking news and stories making headlines. And also subscribe to our website ZimdiTVnews.com and never miss a story. You are watching ZimdiTv.